mambo mtasa pamwe nemakurukota enyu newadari wese wakateerera. Ndoitwa Lovemore Palmer, ndakamirira mhuri yekwapama riri mukomana mukuru imomo. Nyaya iripo apa yatisvitsa kuno kwamambo mutasa ichapinda hayo pakati apa, asi ndotombotanga kutaura musoro wenyaya. Musoro wenyaya yedu maPalmer inyaya yekufirwa. Mukati memusha muri kufiwa zvichiri kunzwisisika. Patakazosimudza musoro kunga taishaikirwa neimwe hanzvadzi zvisina kunzwisisika kuti chii chakamboitika, asi kumasuro kuine vamwe waishaika kuti toungana kuti tidini timbofambe timbozwa kuti chiri kumbonetsa mukati memusha chii, asi handimbozivi zvaiitikawo. Taingozviitira usimbe, asi panewo takazoti imi muri kuona tiri kupera, tadii kuti timbofambe. Saka hanzvadzi yakashaika iyi waigara kumarondera, tobva taenda kumarondera ikoko, tobva taungana semhuri, tobva tamboonesana parufu ipopo, asi hakuna havo zvakabuda sezvo tatiri kukwasha uko. Tikati ndozozviona kupi taenda kwedu kumusha, nokuti pane urongwa hwanga hunoda kuitwa kumusha uko. Tadaro paurongwa huya hazvina kuva zvabudirira futi, tobva tazoti panyaradzo ndopatakadini, patakadzokera futi tikati imi nyaya yedu zvatinonga takazomboisira panzira uku hakuna kuzobudira kuti vanhu vadini, vanhu vauye. Tochidini takaungana futi, nekuti tikangoti tetete hatichakwanisi kudini kusangana. Ukazi zvakanaka, saka tochiita sei? Tikati dai zvaingokwanisika taiti tiri kuno kumarondera kuno tomboona patinombofamba tombodini tombozwa kuti zvakamira sei. Tobva tabvunza vamwe mumarondera umo vakataura kuti pane mai varoko vanodini vanobatsira. Tikati hino toita sei? Tobva tangorongana semhuri kuti mhuri imwe neimwe ngaibuditse marepresentative vanoenda ikoko, asi kana uinewo mari dzavo havo vanongokwanisa kudini kungoenda. Tobva tatsvaga mota dziri dzakaita mbiri, tobva taenda iko kwacho kwatataurirwa. Tasvika ikokoko takatsanangurwa zvemukati memusha. Tatsanangurirwa wakatitaurira kuti izvo apa ndio pamagona apa pamafamba sefamily, nekuti zvamanga muchiita zvekuti umwe neumwe anongobuda nemhuri yake achienda kunzwa kuti zvakamira sei, nyange ukazvinzwa ikokoko hapana chaunokwanisa kuya kotaurira vamwe kuti kwanzi zvakati. Saka ipo papa ndio pamagona, ende muurira wamauyawo maitauri mukati menyu mune wakangwara. Tikati natsanangudza kuti kungwara kwacho kwakaita sei. Ukazi aiwa ndati mukati menyu mune wakangwara uri mukati menyu imomo. Tikati aiwa tode kuziva, wakati izvo inini handingakwanisi kudini kukutsanangurirai kuti wakangwara wacho mukati umo wakamira sei sei. Tikati zvakanaka, ukanzi gore risati rapera apa mukaita zvekutamba panogona kutonha vanhu vatatu. Saka regai ndipofanira kukupa ichi mvura family yacho yese yenyu yacho yese motomboshandisa kuganura chiga chiri pamberi penyu apa. Tikabva tapiwa mvura dzedu dziya idzi. Ukazi saka imimi musamirire inini chete, fambai pamwe, mofamba pamwe, mochizoona kuti pamungakwanisa kubatsirwa ndepapo. Tikati zvakanaka, tobva tabvapo, tobva taungana futi. Zvataurwa nditoita munhu wese wazvinzwa. Kazi wazvinzwa. Saka todini mobva asimudza shoko rekuti kwedu uko kuna anonzi muputsa njira, tadii kumbomubatawo timbonzwe. Tikati aiwa tese tikobva tabvumirana. Tikati aiwa zvakadini zvakanaka. Kasi saka tomubata sei? Kwazi tinotsvaga mafoni ake ake tinokwanisa kumawana. Tobva tatsvaga mafoni tobva tadini tamawana. Kasi ndiri kunyanga. Saka kana tichiri kuona tinoita sei, ukanzi munobhuka. Tikati saka totsvaga mari ere kuti tinotuma munhu ikoko kuti auye kobhuka. Kazi aiwa sezvo madini mandifonera
ndichachikubukai isusu tiri kuya kwa kudare ramambo Mutasi modini moya motonera ikoko tikati zvakanaka tobva tauya panapa Joshua takabva tadini tamuonawo tikaenda apapo tikaitirwa matare edu ipo papo tikataurwa kanzi mukati memusha zvinhu zvataingonzwawo isi nyangwe tichakura mune ngozi uye mune chikwambo chirimo mukati memusha zvakanaka saka pachiitwa matare ipo papo wakanangana natete wakatora nguva yakareba achishupana natete ukazi tete makonyi akasviba achiti angu akachena akadaro futi makonyi akasviba ukazi angu akachena ukazi saka kana zvakadaro ndode kuya mumusha menyu chidini chiendai muungane apo moonesana kana moonesana moenda konyoresa kwasekretari kwamambo kuti tabvumirana chiremba Mukotsanjira kuti adini apinde mumusha medu zvadaro takaungana tikabva tabvumirana ngauye mumusha saka iye akabva ati mukuru ndiani ipo papo ndikati ndini mukuru ukazone chitupa ndikati ukati chienda unyoresa kwasekretari ndibva ndaenda konyoresa kwasekretari kuti tabvumirana semhuri kuti Mukotsanjira wadini wapinde mumusha medu zvadaro wakati izvo mukamabva ikoko munopiwa quotation yamunonga muchizoshandisa tobva tapihwa quotation yedu tobva tati manje mari iyi inotochiita sei tobva tangoiganura maererano nemhuri dzedu misha yedu yekwapama i5 tobva tazobatanidzirawo natete wedu maichiza natete maimaira takabva tabatira kuita 7 pakuzobvisa mari apo nyaya yakatangira ipo papo pakubvundurudzwa nani nachiremba pakuzobvisa mari apo wanatete wakabva kuti isi mari hatibvisi tikati inotochididini manje kwakuti family ye5 iya kwakumanikidzira kuti mari idini pane yatataurirwa quotation isi takati zvinhu zvakadai zvinowanza kunetsa isi sungaitise mari iri pamusoro kuti kana pakakazi chimwe chakati tinonga tine pekutangira saka zvadaro mari yatakatauya iyi yakatadza kudini kukwana tabvumirana taronga date rekuti chiremba uye mukati memusha medu mari taunganidza vanhu venge tichiungane vamwe havachadi kuuya vamwe vanoziva nyaya dzinonga dziripo wacho havana kuda ndidini kuuya ivo vachiremba ubva vachizouya makakwana here tikati wana tete havana kudini kuuya asi before that takatombowatera tete mamaira takawatera kwawo kwamapara tete maichizaza tikawatera kwawo takasvika wachinzoenda kuchechi wakazoterwa kumba wakati inini munyaya dzenidzo handimobai tikati ndimi tetezve hatina kuti tirode kuputsa maba tirode tigadzirise zviri kunetsa mukati memusha iyozvi wana wari kudzoka kubva kuvarume wamwe kungoti nguva inozorobesa kutaura dzimwe history dzacho dzimwe dzacho unotorwadziwa mushure wanga wakuita wakwasha iwo seni mukwasha wangu wakafa wakaita zvekuuya pamba Bulawayo indaisenzera kuBulawayo kuuya nepetro kwauya kozvipisira pamba akafira pamba saka zvinhu zvaingoshupa kuti tifambe semhuri zvainetsa waishaya kuti waunotanga kutaura wacho ndiani saka pakazoita nyaya idzi tikatoti mhuri yadini apa tinogona kuungana tochitaurirana apa saka zvadaro kwaendiwa kwatete maichizaza akati haini handisina kukama nemi wakaenda wari kuti wakangobuda panze wakatora huswa wakati gurai apa kuti gure ukama wakati aiwa tete handizvoba tinoda kuti tigadzirise musha zviri kunetsa mukati memusha handiri kuona kuri kunzi mune ngozi mune zvikwama saka toda kuti tigadzirise wana wagarawo zvakanaka maunonga uri wamabasa wadini wamaonewo wakati kana handiuyi tobva tasiya zvakadaro iye wachiremba ubva azouya ukazi wari kupi wana tete wenyu tikati havana kuuya ukazi zvakanaka toitirwa matare edu wakati izvo anonzi Merindian ndikanditi tete wacho wasina kuuya
ukazana kutadza kuuya ane wana vasingaiti zvakanaka tikati ukazi ndiye aifana kunga akaruka kungozi ndosaka muchiona mwana wako vasingaiti zvakanaka urega kuuya isi chiti tione kubatsirana saka hameno tochimboona oita matare ake panopinda wana chirembo mukati memushaka munoitwa matare nyaya dzinozobuda mudzimwe dzinowanda wanda pobva pazobuda kuti wakabata munin'ini wangu kuti ndiri kuona mukati memusha menyu makambopinda anobatsira kawo wakamboti anobatsira ukazi ndiri kuona pakatorwa mavhuku makuwa kati wobva washupana nani naye chiremba kudzima ravazobvuma kuti zvakaitika iye kutora mavhuku makuwa yakaitika 2009 kana ndisina kukanganisa pane munin'ini wangu wakashayikira kusouth wobva uya kunoko zvadaro wakanetsana paya kubvudzima razoti wakauya zveshuwa ukazi achibva kupi ukazi kusouth ukazi ambowinga kuti ari kuwingei pakutanga wakati ishamwari yani yaringisai yakauya kouchemawo ichide kuona kuti akavigwa papi ukazi kumakuwa ukazi wakatora ivhu repamakuwa ukazi rakawanda sei ndopakazi 2 kg iyoyo ine wanogona kunatsa kutsanangudza nekuti zvese zvaitika inda handisipo ndakatoita zvekutaurirwawo pobva pazobuda imwe yekugadzirwa kweguwa paida kugadzirwa makuwa ndingati ngeramainini mukadzi wemunin'ini wangu wacho wakashayika hake ndo raida kugadzirwa saka zvakaita ngezvekuti wana tezvara wanogara kuchipinge kudhuze nekumozambique saka wakanonoka kusvika tikawafonera ukazi aiwa Karosi aripo here tikati aripo kazi ngakubvise dombo rekumusoro muone kusenza tiri kusvika saka pakubvisa dombo payapa hapana kubviswa raiema inini rakabviswa rababa mukuru tatopedza kugadzira payapa zvatopera zvese wana mai wakuuya kuona kuti basa rafamba sei mai vachingosvika kazi magadzira guva harisi roba iro ramagadzira iri guva iri ngerababa mukuru iri hino tochiita sei kwakudzokera kwasabhuku chimuriwo sabhuku zvaitika kumba uko pakanganisika pagadzirwa guva risiri roba kazi pagadzirwa ranhu tikati nderashumba baba mukuru kazi waita zvakanaka handiti mazviona imimi maida kutanga kugadzira remuroora inini remukoma wangu risati ragadzirwa marigadzira muchida musingadi marigadzira chenda rimogadzira remuroora waini remuroora wemainini wenyu pakudini pakuzogadzirisa nyaya ipi yeguva iri saka chakachizoitika panyaya yemakuwa chiremba wakati nyaya iyi handigoni kuipedza ndega nyaya iyi zvakutorwa mavhuku makuwa inzvimbo yamambo Mutasa kana ndisingakanganisi wangu musi wa 1 kana kuti 2 September hurapera kuchidzi musi wa 7 kune dare kwamambo chitoendai munyorese kuti kwakatorwa mavhuku makuwa ini ndinomwa ndiripo nokuti ndini ndinomwa chiziva matsananguriro acho kuti chii chakamboitika saka 7 September wacho hatina kukwanisa kudini kuyaba nekuti takati ngatitange tambobhadhara chikwereti chachiremba nokuti atine chikwereti chatasati tabhadhara wakatipa mwedzi kuti titsvage tobva tadini tobva tatsvaga chikwereti chechi tobva tadini tobva tavabhadhara tobva tachizoti taunganidza mari yekuti tichidini tichienda kwamambo Mutasa kadza zvakanaka tobva tatotaura tobva tazoti titi tuye kunoku taingopesanawo titi tuye kunoku tongopesana nawo takazokwanisa taitwa dare mwedzi wapera ndo patakauya panapa iye chiremba wacho akauya akatsanangudza akati wanhu wamuri kutotongesawa handiwo waridzi wenyaya hawapo
Saka panoda kuti waridzi wenyaya wange waripo wazvipindurire iwo kuti zvakamira sei. Saka panyaya yekutorwa mavhuku makuwa umwe wacho haana kutouya anofanira kunge achitowitnessa kuti chii chakamboitika, nekuti nguva yachoyo ndosaka ndati pane achatsanangudza nguva yacho anga achiri mudiki. Saka kuti tizive kuti wakaziya sei guva iri kuti ndiro guva racho, uye nekuendeswa ikokoko nemunhu wasingazivi angabva kure kure, zvinhu zvaikwesheniwa nani nachiremba. Ndo muchidimbo ndo mumiri wakaita nyaya yedu Changamire. Saka nyaya yenyu inoda chii? Nyaya yedu ndingati izvo tirikude kuti kutanga kwazvo tirikude kuti nyaya yedu ione kufamba yengozi mukati memusha nezvikwambo mukati memusha. Pozoya yekutora mavhuku makuwa iyi isu handisi takaitauraba, chiremba ndiye akati ndiye anotsanangudza nyaya dzake. Okay. So it means asvike it means kana ave akuya tongomirawo tobva tangoita kana asvika tobva kuti nyaya chakupishira kuti kana ada kutsanangudza ega pane zvakamira sei yatinongoziva ndiyo iyi yataifanira vanatitouya nhasi. So it's okay. Ngatimbomirira asvike ndobva taita.